uNkulunkulu sithabatha indawo zethu. Regai nditore mkana uno Yekela ngithathele lithuba ndi remekedze ngihloniphe baba vedu, ubaba wethu, mutungamiriri wedu, umongameli wethu, President Sichiyangwa pamwechete Sichiyangwa kunye na amai. lo mama. Ndoda kutendai zvikuru baba, Thanda ukulibonga kakhulu baba kunyangwe nekuda kwemkana uno manheru ano. ngenxa yaleli thuba lintambama. Ndinoremekedza zvakare Ngiyahlonipha njalo Deputy President uDeputy President Overseer Chinyemba, overseer uChinyemba, Dr. Nira Secretary General, Dokotela Onira unobhala, pamwechete na Administrator wekereke yedu Elder Sebata. Ingcebo webandla lethu uElder Sebata. Ndoda kutora zvakare mkana uno manheru ano ndiremekedze vana baba vedu Thuba ngihloniphe obaba bethu ve Apostolic Council. abe Apostolic Council. Zvakare pakati pavo ipapo Jalo phakathina kwabo pe Apostolic Council we Apostolic Council. ndoda kuremekedza zvakasarudzika Thanda ukuhlonipha ngokukhethekileyo baba vangu ubaba wami Overseer Namburo overseer Namburo pamwechete na amai. kunye lo mama. Ndoda kutenda Mwari nekuda kwemtungamiriri wedu Thanda ukubonga uNkulunkulu ngenxa yomkhokheli wethu baba mfundisi Chitsware, baba umfundisi uChitsware, Reverend Denga Munyori kubandiko revechidiki Denga unobhala wabatsha na baba Muza. lo baba umuza. Ndoda kutendai pamwechete nema youth leaders Thanda ukulibonga kunye lama youth leaders kuma provinces kwedu. kuma provinces ethu. Ndichiremekedza zvakare baba mfundisi Tandi Ngihlonipha njalo baba umfundisi uTandi vekumashonaland east waseMashonaland vatitungamirira East osiholileyo manheru ano. lintambama. Ndoda kuremekedza Mwari zvikuru Thanda ukuhlonipha uNkulunkulu kakhulu nekuda kwevashumiri vashumirawo vakashumira nevashumira pamberi pangu. labatshumayele phambi kwami. Tinotenderana hama dzangu, Siyavumelana zihlobo zami. Mwari vari kutiitira zvakanaka uNkulunkulu pamusangano senzela uno. kahle kulomhlangano. Regai ndiremekedze vanhu vaMwari, Yekela ngihlonipha abantu bakaNkulunkulu all pastors here bonke present. abafundisi abakulindawo. Mwari rokudenga wakuitirei uNkulunkulu zvakanaka. wamazulu alenzele kahle. Ndoda kutenda Mwari zvikuru Thanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu nekuda kweprovinsi yekwandinobva, ngenxa yeprovinsi yalapho engisuka khona, Harare North Province. iHarare North Province. Mwari akuitirei zvakanaka wherever you uNkulunkulu are. alenzele kahle lapho elikhona. Ndoda kutenda Mwari Thanda ukubonga uNkulunkulu kuHarare North ikoko eHarare North khona ngale paOld Tafara eOld Tafara pane sangano randinotungamirira kulebandla engiliholayo rinonzi Christ Alive okuthiwa Assembly. iChrist Alive Assembly. Mwari rokudenga akuitirei uNkulunkulu zvakanaka. wamazulu alenzele kahle. Pakati pavo Phakathina kwabo tine muverengi weshoko raMwari silomfundi wezwi likaNkulunkulu vamakowe. uMagowe. Ibvai mafamba muchiuya Hamba usiza ngapha baba mumireneni manheru ano. ume kunye lami lintambama. Ndichikasika Ngiphangisa ndoda kuremekedza thanda ukuhlonipha nokufarira lokuthokozela mudzimai wandakapiwa naMwari unkosikazi engamphiwa uNkulunkulu anomira neni mubasa raMwari, uma lami emsebenzini mai kaNkulunkulu. mfundisi Chimbi. Mwari Uma vakuitirei mfundisi Chimbi zvakanaka. uNkulunkulu akwenzele kahle. Ndoda kutora mukana uno manheru ano Thanda ukuthatha leli thuba lintambama ndiremekedza amai ngihloniphe umama vakandibereka, wangizalayo mbuya Chimbi, ugogo Chimbi vari pano manheru ano. ulapha lintambama. Tiri mumusha wedu wemasvingo, Sisekhaya lakithi eMasvingo vabva paseri apa usuke phesheyale kuti vauyewo pano. ukutheze ngapha. Ndinokutendai amai Ngiyabonga nekuuya. mama ngokuza. Mwari wekudenga vakuitirei uNkulunkulu zvakanaka. wasezulwini akwenzele kahle. Regai ndiremekedze hama yandinayo pano Yekela ngihloniphe isihlobo engilaso yatichange lapha tichiparidza pamwe esiyobe chete. sichumayela ndawonye. Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka Umlimi mudikani. wasemazulwini akwenzele kahle. Tiverenge shoko raMwari, Sifunde izwi likaNkulunkulu. ngatidzokerei pavhesi Sibuyele kuvesi ndima yatanga basa, indima eqala umsebenzi Isaiah chapter 54 uIsaiah 54 kubvira pavhesi number 1 kusukela kuvesi 1 mosvika panumber 6. uye kuvesi 6. Verengai tinzwi vamakondi. Ndine mamwe mavhesi Bala sizwe baba Andicha- ngilamanye amavesi andichakumbira kuti tiverengerwe. engizacethiwa balelwe Akareba made
asi ndichakumbira kuti vakasike sacela ukuthi aphangise kuti kutsanangura kwangu kusanonoka. ukuthi ukuchasisa kwami kungaphuzi. Regai titange na Isaiah chapter 54 Yekela siqale ngo-Isaiah verse 54 number 1 to verse number 6. kusukela kuverse 1 kusiya ku-6. Muprofita Isaiah chapter 54 verse number 1. Imba iwe ngomwa, iwe usinokubereka. Imba kwazo uimbise, iwe usinokumbosurumuka. Nokuti zvanzi naJehovha, vana vauriwoka vazhinji kukunda vana vomukadzi wakawanikwa. Kurisa nzvimbo yetende rako, ngavatatamura micheka yomugaro pako. Usarega, asi urebese mabote ako, usimbise mbambo dzako, nokuti uchapararira kuruoko rwarudyi nokuruboshwe. Marudzi avanhu achava vana vako, vachakarisa maguta aiva matongo navanhu. Usatya hako, nokuti haunganyadziswi. Usakanganiswa, nokuti haungavi nenyadzi, nokuti uchakanganwa kunyara kwomumhandara bwako. Haungazorangariri kuzvidzwa kwouchirikadzi bwako, nokuti muiti wako ndiye murume wako. Jehovha wehondo ndiro zita rake, mutsvene waIsraeri ndiye mudzikinuri wako. Iye uchanzi Mwari wenyika yose, nokuti Jehovha wakakudana somukadzi. Nokuti Jehovha wakakudana. Jehovha wakubiza somukadzi. Wakasiiwa une shungu pamweya. Wakasiiwa une shungu pamweya. Somukadzi wakawanikwa. Somukadzi wakawanikwa. Achiri muduku. Ndokuzorambwa. Ndizvo zvinotaura Mwari wako. Ndizvo zvinotaura Mwari wako. Zokorodzai verse number 3 mati kudiwa pinda magogo. uverse 3 baba. Verse number 3. Nokuti uchapararira. Iwe uchapararira. Kuruoko rworudyi. Kurudyi. Nokuruboshwe. Marudzi avanhu. Achava avana vako. Achava avana vako. Vachagarisa maguta. Vachagarisa maguta. Aiva matongo navanhu. Aiva matongo navanhu. Ipapapa pavesi. Nabantu. Pavesi iri. Kuyona livesi. Pari kunzi marudzi avanhu. Kuthiwa inhlobo zabantu kumbe insendo zabantu. Taida kuti timboverenga kuna Ezekiel timbo-understand. Besifuna ukubala ku-Ezekiel esizwisise. Kuti iwo ari kunzi marudzi avanhu. Labo kuthiwa insendo zabantu. Achava avana vako. Bazokuba ngabantu abakho. Marudzi apiko iwayo. Zvamboita sei? Ziphi kwenze njani? Ezekiel chapter number 36. Ezekiel 36. Verengai kubva pavhesi 1 muchimhanya. Bale kusukela kuvesi 1 ugijima. Muprofita Ezekiel chapter 36 verse number 1. Zvino iwe mwanakomana womunhu, profita pamusoro pamakomo aIsraeri. Uti imi makomo aIsraeri, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naJehovha, muvengi wako zvakati pamusoro pako, toko. Muvengi Isita akati toko. sati toko. Vuya nzvimbo dzakakwirira dzekare inhaka yedu. Naizvozvo profita uti, zvanzi naJehovha, nemhaka iyi zvavakakuitai dongo nokukumedzai kumativi ose, kuti muve nhaka yamarudzi avanhu akasara. Mirai vamakoni. Mana babumakona. Zvanzi zvavakakuitai dongo Utabalenza lo kuti muve nhaka ukuthi libe lilifa yamarudzi eyensendo akasara. ezasalayo. Muri kumanzwa marudzi era. Liyezwa nali imhlobo. Verengai. Zvavakarebwa nemiromo yavanotaura, mukaitirwa makuhwa navanhu. Naizvozvo imi makomo aIsraeri, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naJehovha kumakomo, zvanzi naJehovha
kumakomo nokuzikomo kumakomo nekuzvikomo nekuhova nokumipata nokunzvimbo dzakaparadzwa nokumaguta right akasiyiwa ava chinhu chinopambwa nechinosekwa namarudzi akasara anoapoteredza naizvozvo zvanzi naSejehovha zvirokwazvo ndakataura nomoto wegodo right nomoto wegodo rangu pamusoro pavakasara vamarudzi napamusoro peIdhomi rose ivo vakazvitorera nyika yangu vachiti ive nhaka yavo vachingofara nomwoyo wavo wose vachishovora nemweya yavo kuti vairashire kure ipambwe naizvozvo profita pamusoro penyika yaIsraeri uti kumakomo nekuzvikomo nekuhova nokumipata zvanzi naSejehovha tarirai ndakataura negodo rangu nokutsamwa kwangu nokuti makashovorwa namarudzi naizvozvo zvanzi naSejehovha ndakapika ndichiti zvirokwazvo marudzi anokupoteredza kwose ndiwo achashovorwa marudzi iwayo ndiwo achashovorwa asi imi makomo aIsraeri muchabudisa matavi enyu right nokuberekera vanhu vangu vaIsraeri zvibereko zvenyu nekuberekera lokuthelela vanhu vangu abantu bami nokuti voda kusvika nokuti tarirai ndinemi ndichatsaukira kwamuri right mucharima nokudzvarwa nokudzvarwa ndichawanza vanhu pamusoro pako iyo imba yose yaIsraeri ivo vose maguta achagarwa namatongo achavakwa ndichawanza pamusoro penyu vanhu nezvipfuyo vachawanda nekubereka ndichagarisa vanhu mukati menyu sezvamakanga makaita kare nokukuitirai zvakanaka zvinopfuura zvapakuvamba kwenyu ndichapfuura zvakambenge zviripo ngizakwedlula lokhu kwakukhona zvino muchaziva kuti ndini Jehovha zvirokwazvo ndichafambisa vanhu pamusoro penyu ivo vanhu vangu vaIsraeri vachakuita wavo uchava nhaka yavo kubva zvino haungazovatoreri vana vavo zvanzi naSejehovha zvavanoti kwauri iwe uri nyika inopedza vanhu wakatorera rudzi rwako vana unotorera rudzi rwako vana naizvozvo hauchazopedzi vanhu hazvichaitika futi izvozvo kana kuzotorera rudzi rwako vana ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha maita vamakowe manyai pana Psalms 126 tipedzere ipapo tichimba kumahubo 126 mapisarema 126 mahubo 126 mapisarema 126 verse number 1 Mufaro wavakadzoka pakutapwa Jehovha panguva yakadzosa vatapwa veZioni isu takanga takafanana nevanorota hope panguva iyo muromo wedu wakanga uzere nokuseka nerurimi rwedu nokuimba ipapo pakati pavahedheni vakati Jehovha wakavaitira zvinhu zvikuru Jehovha wakatiitira zvinhu zvikuru isu tinofara dzosai vatapwa vedu Jehovha sehova panyika yenyasi vanodzvara nemisodzi vachakohwa nomufaro unofamba-famba achichema akatakura tsama yembeu uchadzoka nemufaro akatakura zvisote zvake maita henyu
Siyabonga. Mwari varopafadze kuverenga kwezwi uNkulunkulu ravo. abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Ndoda kutenda Mwari manheru ano. Thanda ukubonga uNkulunkulu lintambama. Ndiri kungopfuurira umberi Ngiyaqhubekela phambili nenyaya yakatanga musangano. ngendaba leqala umhlangano. Progress Progress and expansion. and expansion. Handina kumwe kwandinoenda, Akukho lapha engiyakhona, hapana chimwe chandichawedzera. akukho ngiyokungezelela. Ndoda kutendawo Mwari kuti vachandipawo nyasha Thanda ukubonga uNkulunkulu uzonikeza umusa kuti ndingotaurawo ukuthi ngikhulume zvavakandipawo angiphe khona pabasa rakakura kudai. emsebenzini omkhulu kanje. Mazwi aya ari maviri La mazwi emabili anoti progress athi wona progress na expansion. lo expansion Ndichimatarisa ngimabheka ndakada kunyanya kutsvaka ukama pakati pawo ngadinga ubuhlobo phakathi kwawo kuti zvauya ari maviri ukuthi njengoba ezemabili anganyanyobatirana sei. angabambelana kanjani. Saka izwi re-expansion Leli bala le-expansion ndakanotarisa ngahamba ngakhangela pavhesi number 3 kuvesi number 3 inoti uchapararira. ethi yona uza kujabalala, Zoreva kuti expansion okuthi uthi expansion ndichidefina ndichishandisa shoko raMwari ngichasisa ngisebenzisa izwi likaNkulunkulu theme scripture yedu. ku-theme scripture yethu Zvinongoreva kupararira, kutsho ukuthi ukugcwala kuti hauperere panzvimbo imwe chete, phelele endaweni yodwa but zvaunenge uchiita uyabe ukwenza hazviperere panzvimbo imwe chete, phelele endaweni yodwa unowanikwawo mune dzimwe nzvimbo. uyatholakala kwezinye indawo. Zvoreva kuti expansion okuthi ukuthi expansion chinhu chingavavarirwa nemunhu wese, into engalangathelelwa ngumuntu wonke. but pane pandakanga ndichizoda kuongorora kulalapha engangifuna ukuhlola ndokubva ndaona kuti ngase ngibona ukuthi expansion i-expansion ikashayiwa ingaswela quality uquality inonzi progress, okuthi ayi-progress inova expansion kuba yi-expansion yezvinhu zvisina musoro, ento ezingalakhanda, yezvinhu zvinogona kushoreka, ento ezingayeyiseka. but inotarisira expansion lapho esikhangelele i-expansion tichitarisira kusvika mune mamwe maguta sikhangelele ukufika kwezinye izigodi kana mune dzimwe nzvimbo kumbe kwezinye indawo nekuda kwezvatinenge takatakura. ngenxa yalokho esikuthweleyo Ngazviregedze kusvika makungafiki kune dzimwe nzvimbo kwezinye indawo zvine kushorwa mukati, kunokusola kumbe ukuyeyisa phakathi. zvinoda kusvikawo kuyafuna ukufika zvine quality kule quality kana kuti standard kumbe istandard yekuti zvinonzi zvauya pano izvi ukuthi kuthe lokho kuze lapha zvine musoro izvi. kule ngqondo. Ndichitarisa shoko raMwari ngibheka izwi likaNkulunkulu ndakaona kuti ngabona ukuthi pane vanakomana vevaprofita kunamadodana abaprofita vanoti kuna Elisha, abathi ku-elisha nzvimbo yatigere indawo esihleli kuyo yamanikidzika, isicindelezekile, haichaiti, ngayisayenzi, hatichakwani, asayeneli, zvakuda kuti ti-expande, sekufuna siqhele, zvakuda kuti tiwedzere sekufuna patinogara, singezelele lapho esihlala khona, zvakuda kuti ti-expande. sekufuna siqhelise, Saka toda kuenda kwaJorodhani sifuna ukuya koJordani tonotema matanda, siyegamula izigodo, totsvaka nzvimbo ikoko sidinga indawo khonale yekuti tivake pakakura, ukuthi sakhe indawo enkulu, zvoreva kuti vakomana okuthi amajaha vana vevaprofita amadodana amaprofita vakabatwa neidea babanja i-idea ye-expansion yokuqhela nekuti vanga vamanikidzika pavanga vakagara. Ngezelile lapha bakhona Zvino vanoti kumunhu waMwari bathe emuntwini kamlimi titenderei tiende. sivumele sihambe. Vasvika ikoko sebefike khonani nemunhu waMwari lo muntu kaNkulunkulu pakutema matanda egamulela isigodo ndo panoridzwa mhere kulapho kuhlatshwa khona umkhosi zvikanzi cheso yawira mumvura, batha ihlonga liwele emanzini, demo rawira mumvura, ihlonga liwele emanzini, zvikanzi alas my lord, wathi hawu nkosi yami for it was borrowed. belibolekiwe, Zvoreva kuti vakomana ukuthi lawo majaha vanga vakazara mumba babegcwele endlini ndokutadza kukwana mumba, bengakwana endlini, but pakuwanda kwavo kepha ngobuningi babo ndokubva vati hatichakwani, bathi kasisakwani taita idea ye-expansion, cebo le-expansion, but idea iyoyo kepha lelo cebo yakaitwa nevanhu
kwahanjwa ngabantu vasina kana demo abangela ngitsho nonihloka pakuwanda kwavo ngobunengi babo vachitadza kukwana mumba besehlule kwana endlini hapana aiva nedemo akekho ayelehlobo pakati pavo phakathina kwabo voti hatichiexpandayi asiphelise nini zvoreva kuti idea yeexpansion icebo le-expansion yakanaka lilungile but inodawo kepha nalo liyafuna vane zvikwanisiro abalokho kwenelise sabo zokuexpanda nazo kuqheliswe ngakho inodawo vane matemo avo bafuna abanamahloka abo nda ava vatonokwereta demo bahambe bayaboleka ihlobo rekuti vaexpande ukuthi baqhelise zvoreva kuti expansion ukuthi expansion inodawo kaquality ifuna okuyiquality ngekuti patinotambanudza pekugara baselula indawo ngatingaiwo tiine zvekutemesa sibe ndokogamulisa matanda epekugara patinoda kuwedzera kuhlala lapho esifuna ukugezelela khona nokuti chinonetsera nyaya iyoyi udubo lwale ndaba pavanakomana vevaprofita ipapa kumadodana abaprofita lapha panozouya futi kuyeza njalo nyaya yambotaurwa nomumwe mushumiri pana indaba eyakhulunywa ngomnye umtshumayeli lapha mumwe wavo omunye wabo akatenga aine mudzimai waye lo nkosikazi nokuti wakanzwisisawo kuti expansion ngoba wazwisisa i-expansion inoitika futi pakuroora iyayizakala saka ukatochata iexpansion iyoyo ungathatha i-expansion leyo ukatobva panapa ukanochata uri ungasuka kutoexpanda lapho usiyathatha i-expansion aroora esethethe ndobva abereka vana vaviri wazala abantwana babili vari vakomana bengamadodana ndobva aitawo musha wake wasesiba lo muzi wakhe but dambudziko nderekuti udubo yilolo progress wanga asina impumela wayengela nokuti hazvina kuperera kucheso yakawira mvura akuphelelanga ehlokweni lawo lemanzini uyu manje lo manje akatanga kukwereta waqala ukukweleta zvekurarama nazvo okuphilisa ndokubva afa wasesifa ari muzvikwereti esezikweletini kureva kuti waiziva idea yeexpansion idea expansion but havana kugona kukunda zvikwereti akaenelesanga kunqoba izikweleti ndokubva ararama nezvikwereti waphile phakathi kwezikweleti vana ndokusvika pakunzi vakuda kutengeswa abantwana bafika esigabeni nekuda kwezvikwereti zvababa ngenxa yezikweleti ndizvo waexpanda mukomana yebo uqhelile waane mhuri kaiweyo usule mhuli but mhuri yako haina chekuraramisa ilokuphilisa wakutoita zvekunokwereta kweleta zvoreva kuti kana titaura pamusoro peprogress khuluma phezu kweprogress neexpansion expansion ngazvifambe zvese mahambe ndawonye tiregedze kuita vanhu singabi labantu vanoita misika yavo le misika yabo voda kuizadza mumatauni mavaru bhalise emadolobheni isina standard nemusoro ela standard engqondo kana wakuenda kune zvaunotengesa siya kokuthengisa paunotengesera pothengisela ngapave nestandard yakanaka standard enhle zvekuti kana wakunovhura pamwe uthi maye siyavula uchiti ndakuda kuexpanda sengifuna ukukhela ngapaende paine chikero chine musoro isilinganiso hatidi vanhu vanoexpanda zvinhu zvakadhakwa kune vantu abaqhelisa into hatidi vechidiki vanoexpanda zvinhu zvisina chimiro ezingalasimilo expansion ngaitakurane neprogress Chale progress ndoda kukurumidza kumhanya thanda ukuthi ngigijime apa ndandichida kungotsanangura lapha bengifuna ukuchasisa kuti mazwi aya akanaka akadaro ukuthi la mazwi ende ngaafambe ari maviri ahambe emabili ndati nogona kuita vanomhanya kuexpansion ngoba siyaba nabagijimela kwi-expansion vachikanganwa quality bekhohlwa equality zvino pano paita nyaya manje nasi indaba la yandoda kungotsanangura iri kuna isaya zvishoko engifuna ukuchasisa eku-isaya now panoratidza kuti pane mukadzi kutshengisa kulo wesifazane aripo okhona ari kutaurwa okukhulunywa ngayo ari kunzi fara iwe ukathokoza wena ngomwa nyumba imba iwe hlabelela usina wena kumbobereka ongazalanga popa zonzi imba kwazvo uthahlabela kakhulu sapekutanga panzi imba qale kwathahlabela iwe ngoma wena nyumba pakazonzi imba kwazvo wathahlabela kakhulu kuimba ndobva kwadzokorora ukuhlabela kwaphinda pavhesi 1 kuvesi 1 ndobva ndajamba ndikaenda pavhesi number 3 ngayeqa ngakuvesi yesithathu vhesi number 3 iri kuti ivesi yesithathu ithiyona uchapararira kurudyi uyokusabalala usiya kwesokudla nekuruboshwe nakwesokunxele but pane zvainozotaura kepha kukhona ekukhulumayo inoti marudzi ithi inhlobo achava evana vako
zizokuba ngezabantu abakho. uyezve ivo vana vako ivava Abantu abakho labo vachaita kuti maguta bazakwenza ukuthi izigodi aya anga akasiyiwa lezane zazishiwe agarwe nevanhu zihlalwe ngabantu. zvereva kuti mukada kutarisisa Othi uma ufuna ukukhangela mai ava lumama vari kunzi muchaexpanda okuthi awuza kuqhela vari kunzi tambanudzai matende enyu okuyelula amatende akho vari kunzi simbisai hoko dzenyu okuqinisa izikhonkwane zakho vonzi ndimi muchapararira kurudyi nekuruboshwe kuyasabalalisa kwesokudla nasekwesokunxele. vakatambanudza tende Angayelula itende mumba mavo mukashayikwa vana endlini yakhe kungaswelakala abantwana. hakuna expansion iripo Akuna ipapo expansion ekhona lapho nokuti vanzi ngoba kuthiwe kuye vana vako abantwana bakho ndivo vachatora yibo abazathatha nhaka yamarudzi ilifa lezi vana vako abantwana bakho ndivo vachaita kuti maguta agarike bazothi isigodi sihlaleke. zvoreva kuti vana Kutho ukuthi abantwana ndo vari kunyanya kushanda yibo abasebenza kakhulu paexpansion ku-expansion neprogress ne-progress yemukadzi uyu yalo wesifazane. but zvinoini chandinetsa manje Okungikhathazile manje pari kunzi vana vako ukuthi abantwana bakho but vhesi number 1 uvesi 1 yatiudza isitshelile kuti mumba hamuna vana ukuthi endlini akulabantwana but zviri kunzi vana ukuthi vako abantwana bakho vachatora zvamarudzi bazathatha kwemhlobo but mumba hamuna vana abantwana. aiwas Ayibo tati isusu sithethini progress i-progress neexpansion ne-expansion kuvanakomana vevaprofita kumadoda nabaprofita vakaitaura nekuti vakati hatichakwani pekugara ngoba sakwani endaweni but isaya unotumwa Isaya uyathuma enda kungomwa hamba kwinyumba isina vana engela mntwana isina kumanikidzika engasengacindezelekanga iri yega mumba eyodwa endlini wonoyiudza eyitshela kuti vana vako iwewe abantu abakho wena zvoreva panapa ukuthi lapha chandatanga kuona Ngicela ndechekuti ukubona ukuthi progress and expansion progress le-expansion iri centered pavana khangele abantwana zvichaitwa navana oyezwa ngabantwana vachinovaka maguta seyakha izigodi vachinotora nyika dzavahedheni seyathatha emazwe amahedeni but mumba hamuna vana endlini khepha kulabantwana. isaya watumwa kumunhu chaiye chaiye here thunywe emuntwini onguye sibili na wauri kuti vana vako umtshelisa abantu bakho so zvinoratidza kuti kutshengisa ukuthi mumba umu endlini lapha chiprofita chasvika isiprofita sifikile but hamuna chekuprogresa nacho khepha kulo okuphumelela ngakho chekuexpanda nacho chacho okuqhelisa ngakho vana ngabantwana but hamuna khepha kula ndobva zvandipa mukana wokunzwisisa kwanikeza ithuba lokuzwisisa kuti ukaona mwari atanga nyaya dzakadai ukuthi so uNkulunkulu eqala indaba ezinje zvinoreva kuti kuthi ukuthi progress i-progress and expansion le-expansion iri pana isaya eku-isaya nevanakomana vevaprofita yamadoda nabaprofita dzakasiyana kwehlukene dzasiyana pakuita sei kwehlukaniswa yini ava vakawanda kare laba baningi baba baningi vari njalo. kungoshayiwa pekugara baswela indawo yokuhlala but uyu haana kana tariro phalo akalala ithemba yeprogress le-progress nekuti ari ega yobuyedwa haaroti akaphuphi zveprogress uyu kwe-progress lo nokuti ari ega yobuyedwa uhaana mwana akana mntwana saka kana mwari na uNkulunkulu akatuma isaya mumba ethuma u-Isaya zvinoreva kuti utsho ukuthi pavhurwa an opportunity kuvulwe ithuba pavhurwa mukana kuvulwe ithuba wekuti elokuthi anga asina kufanira lo kade engafaneli kupinda munhoroondo ukungena embhalini yevakaprogresa yalaba baphumelelayo nevakaexpanda nalaba baqhelwayo achipindawo angenelayo anga asingatarisirwe obengakhangelelwa nevakamukomberedza yilaba bamkhanqileyo anga asingatarisirwe obengakhangelelwa neshamwari dzake abangani bakhe apiwawo mukana uphiwe ithuba najehovha mwari uJehova uNkulunkulu kuti kunyange pasina zviripo ngekho khona nezita rako iwewe legama lakho
ngaripinde mumabhuku enhoroondo emabhukwini embhalo yekuti wakaprogresawo ukuthi waphumelela zoreva kuti varume hama ukuthi isitobo madoda pano paita mukana nanti ithuba musangano uno hlangano wavhura mukana uvule ithuba kune vanga vasina kufita abakade bengafanele kukuprogresa progressa kuti ngavakwanewo kwane labo kunyange usina zvawinazo nakho kunyange wanga usingatarisirwe khangele wakutokwanawo kana nawe nekuti shoko rechiprofita profita rananga mumba mengomwa endlini yenyumba isina mwana mwana yanzi ngomwa newewo nyumba imbawo iwewo sabela nekuti vana vako abantwana bakho vane zvikuru zvavachaita bayakhula bayokwenza kureva kuti musangano uno ukuthi umhlangano ndichitaura izvozvi kuda izvo ngikhuluma kanje tiri kutaura progress sikhuluma progress and expansion le expansion chero isina kumborotwa nehope dzako ongazange uri wayiphupha kutopinda ipapa chirongo usina kumboirota uyangena khona pha loba kathi uri kutokwalifya ipapa chirongo usina kumboirota ungaphuphanga chero pasina akambokunongedzera kuti ndinoona makaifita ngibona kufanele ndauya uzotsvaka vasina kufitwa neprogresi ivavo progress ya isaya anzienda kuna amai sayithe hamba vasina kufitana nayo uvaudze kuti ndimi makupinda ndimi vandatumwa namwari kwavari uNkulunkulu chekuprogresa nacho hapana ukuprogressa lakho akukho chekuexpanda nacho chacho hapana okukhelisa kakukho but mwari atuma isaya uNkulunkulu thuma uIsaiah ndakamira pano yezvinezvi kimi lapha khona mwari anofanira kuva mwari uNkulunkulu kumele abe uNkulunkulu nekurayira shoko ngokulayela izwi rezvinoshamisa elokumangalisa kuti zviitike kuupenyu hwako ukuthi iwewe kwenzeke empilweni yakho musangano una haungaperi umhlangano ngekuphela kana aisekwa nawo ehlekwa asati akwanawo pane vamwe kwani kwabanye kana aishorwa iyeye yeyiso lo chero mumaraini vanga vachiseka abalayini bebehleka vachiti hapana mwana pambapa jabula mntwana lapha jehovha atoti isaya Jehova uthe Isaiah nanga kumba kwacho kodwa endlini yakhona unoziva uyakwazi isaya paari kuti imba iwe ngomwa Isaiah sihlabela wena nyumba akaita zvakanaka wenza kahle nokuti beakangosvika mumaraini ngoba liba wafika emalayinini achiti imba nokuti vana vako sihlabela ngoba abantu abakho vachagara nhaka dzavahedheni thathile ifa lamayedeni vana mainhingi vane vana hobho vaiva akazi bana balabantu vangadai vakakurumidza kukachikira chiprofita chisiri chavo ngaso sabo isaya ndokusvika achiti ndauya kungomwa Isaiah wathi ngilanda inyumba kureva kuti vaya vaya vane zvakakwana vaya vaya chimbonyararai mirai kusaidhuku ithule limeceleni ndavinga asina chinhu lande ongalalutho ndavinga asina kufungidzirwa ongacatshangelwa ndiye wandauya kuzotaura naye yenze khuluma layo zvikanzi imba iwewe wathahlabela wena na manje zvinonzi vana vemukadzi kuthiwa abantwana usina murume wouri woga ongela vakawanda baningi kupfuura veune murume ukwedlula balole ndoda ndobva ndada kunzwisa unhai mwari ngase mfuna ukuzwisisa kathi ko vana ava vawanda nguvayi abantwana abande esikhathi bani ndobva ndanoona kuti ayeyo ngase ngibona ukuthi hashi Genesis chapter number 25 uGenesis 25 Isaac uIsaac anonzi Rebecca kuthiwa Rebecca ari barren eyinyumba baba Isaac murume wacho ubaba uIsaac ndiye wakaenda akaenda kuna Mwari uyohamba kuNkulunkulu akanamata kuna Mwari wathandaza kuNkulunkulu pamusoro pemukadzi wake phezu kwesifako kunkosikazi wakhe kuti ave nemwana ukuthi abe lo mntwana baba ndo vakanamata indoda yethandaza kuti adzimai ngave nemwana ukuthi unkosikazi abe lo mntwana uri kundinzwa here vana vaiwe uyangizwa nalapha zvorati Isaac ati inini handidi kugara nemudzimai uIsaac ukuthi afuna ari barren asina mwana oyinyumba ona mntwana anoenda pamberi paMwari uyaphambi kaNkulunkulu nenyaya yemukadzi wake lendaba kankosikazi wakhe but panapa pana Isaya lapha kuIsaiah pavhesi number 5 kuverse number 5 pari kunzi nokuti muiti wako kuthiwa ngoba umenzi wakho zita rake anonzi Jehovha
igama lakhe ndiye wakuzoba murume wakho kuyokuba ngumyeni wakho zora kuti hatina mwari anokundwa naisaka asina nkulunkulu onqotya nguIsaka isaka wakanyengeterera wake akaita wani kwathandazile khwaba Jehova ati ngomwa iya yangu Jehova uthe inyumba ato mudzimai wangu yeyu singiyese inkosikazi saka vana vake vakuzowanda abantu bakhe sebekwazi nekuti ngomwa yakutorwa naJehova kuJehova kuti ave mudzimai waMwari. inkosikazi kaNkulunkulu. Alright. Ndoda kutaura ndichikasika panapa. Funa ukukhuluma mphangisa lapha. Ukada kutarisisa. Ungafuna ukukhangelisisa. Nyaya ichinzi ngomwa iyi. Indaba leyo kuthiwa inyumba. Ndoda kukhulumidza ndijambe ndiende pa verse number 6. Ngifuna ukuyeqa ngiye ku verse 6. Pa verse number 6 apa. Ku verse 6 lapha. Ndo pakuburitsa pachena. Ulapha veza obala. Kuti haasi mudzimai ukuthi akuyena nokuti Isaya akuti ngoba uIsaya somukadzi njengowesifazane wakarorwa ari mudiki owakuyethe ndokurambwa wayaliwa akasara aine shungu wasala elentuku zvoreva kuti mukadzi ari kutaura othi lo wesifazane muenzaniso kumzekeliso waIsraeri okaIsraeli nekuti nyaya yakujeka pana indaba sisi ari kunzi somukadzi njengowesifazane iwewe Israeri wena Israeli wafananidzwa nomukadzi fananise lo wesifazane zvoreva kuti nyaya iri pano futhi indaba lapha ndinotenderana nevatoshumira kare ngiyavumela abathumela vakati inyaya yaIsraeri bathe indaba kaIsraeli paakanga akubuda mubhabhiloni phume eBhabhiloni akubva muutapwa akudzoka kubva kubhabhiloni phenduke vele eBhabhiloni ndo pari kunzi naMwari pa uNkulunkulu athi khona pakudzoka kubva kubhabhiloni phenduke vele eBhabhiloni yatime yeprogress isikhathi seprogress yatime yeexpansion isikhathi se-expansion ukanoongorora zvakanaka angahlolisisa Jeremiah chapter 29 Jeremiah 29 uchitangira pavhesi number 10 uqalela ku verse number 10 bhaibheri shoko raMwari rino ilizwi likaMlimu lithi mushure memakore 70 ngemva kweminyaka engu-70 ini Jehova ndichakushanyirani mina Jehova ngizokuvakashela ndigozadzisa shoko rangu gcwalise izwi lakho rakanaka pakati penyu elihle phakathi nawe ndigokudzorerayo ngibe sengilibuyisela kunyika yenyu ezweni lakini pavhesi number 11 verse 11 ndinoziva yazi urongwa hwandinawo uhlelo engilalo pamusoro penyu phezu kwenu urongwa hwezvakanaka uhlelo lokuhle urongwa husiri hwezvakaipa uhlelo longasolokuhle kuti ndikupei ukuthi ngiliphe mugumo une tariro ukanoongorora vhesi irori verse riri kunongedzera khombela kuti garai zvenyu mubhabhiloni eBhabhiloni nekuti pakubuda kwenyu ephumeni kwenu pamagumo eutapwa phetho ndine urongwa hwakanaka oluhle panonoperera utapwa phela ukuthula ndichakushanyirayo yokulivakashela ndouya neurongwa ize lo hlelo hwakanaka oluhle nguva iyoyo ari kutaura leso sikhathi ekhuluma urongwa huchiri mupfungwa uhlelo lusengqondweni ndinoziva murangariro wandinawo yawazi umkhumbulo wandinofunga pamusoro penyu ekukhumbulayo phezulu zvoreva kuti uchiri urongwa kuthi uthesele uhlelo ichiri ndangariro kusese yaMwari umkhumbulo but pava kunobuda mubhabhiloni siyaphuma eBhabhiloni ndo paakutumwa naIsaya kulapha athuma khona uIsaya chiendai munovaudza manje bantu ebatshela abantu kuti nguva yekubuda mubhabhiloni sewuphuma eBhabhiloni yanguva iyayi sekuyiso leso sikhathi yekuti zvaiva urongwa huri mupfungwa uhlelo lusengqondweni dzaMwari kaNkulunkulu zvakuburitswa pachena uvese egcekeni zviya zvainzi ndinoziva urongwa zvese fana kuti angiyazi uhlelo ndo urongwa hwaakuburitswa pachena uhlelo luvese egcekeni nanaIsaya manje Isaya manje pava kuti imba iwe ngomwa hlabela wena nyumba ndo zvazviri mupfungwa dzaMwari yikho kusengqondweni kaMlimu zvoreva kuti urongwa hwaMwari ingqondo uhlelo hwakuzadziswa pakubuda lagcwalise ukuphuma mubhabhiloni eBhabhiloni yasize sokuyisikhathi yekuti urongwa hwakanaka uhlelo luhle huchibuda pachena luphumeka ini egcekeni ndichiongorora mina ngihloko ndakabva ndaona kuti urongwa hwaitaurwa naMwari uhlelo lukhulunywa huchinzi ndinoziva kuthiwa ngiyazi urongwa hweprogress uhlelo and lweprogress expansion expansion nekuti vanaIsaya vakuuya Isaya bayeza vachiti uchapararira siyosabalala kurudyi nekuruboshwe sokudla nakwesokudla uchapararira uyosabalala ndapa kutaura zvekupararira ngoba ekhuluma ngokusabalala vari kutaura zvevanhu vari kudzokera munyika yavo ababuyela ezweni labo na manje ndoda kuti ndichienda ngithanda ukuthi pavhesi number 1 ndichikasika kuvesi 1 ngiphangisa pari kunzi imba lapho kuthohlabela iwe wena ngomwa nyumba imbisa hlabela kakhulu uimbe kwazvo hlabele kahle
kuimba kuri kutaurwa ukuhlabela okukhulunywayo kuri kufana kuimbwa nevanhu vakubva kubhabhiloni kumele kuhlabela abantu besuke eBhabhiloni ukaverenga mapisarama chapter 126 ungabala uMahubo 126 inoti ithiyoni pakubuda kwedu kubhabhiloni siphuma eBhabhiloni takanga tichita sevakarota senze ngathi siyaphupha taita sevairota hope kwakungathi siyaphupha anotaura pachipfuurira mberi udlulela phambili khulu oti miromo yedu yakazadzwa nekuseka uthi mlomo yethu rurimi rwedu ulimi lwethu ndokubva rwatanga kuimba rwiyo yaqala ukuhlabela ingoma isaya paari kutaura uIsaiah ari kuti imba uthi hlabela paari kutaura isaya ekhuluma ari uIsaiah kutaura zvichazoitika ukhuluma but okuyokwenzakala munyori wemapisareni umbhali ari kuti nguva yacho payakazadziswa isikhathi sigcwaliswa zvokuimba izvi okokuhlabela lokho zvakauya parurimi rwedu elimini lwethu ndokubva tatanga kuimba saqala ukuhlabela koma akuimbirei hlabelelani na nekuti isaya akataura kare Isaiah wakhuluma akati ngomwa ngaiimbe umbhaka ihlabela kana takubuda muutapwa gilazweni chekutanga chinoitika okwenzakala mwari anoisa rwiyo pamuromo ingoma ngomwa ngaiimbe umbhaka ihlabela ukaenda kuna mapisarema chapter 137 ukabva nayo ungasuka la inoti panzizi dzebhabhironi esifuleni takanga zaseBhabhiloni takagara sasihleli ndokubva taturika mbira dzedu sabeka amaqaqo ethu taturika mbira sibeka hatina amaqaqo kugona kuimba sikwanisa ukuhlabela nekuti vari mubhabhiloni ngoba baseBhabhiloni vakanga vatikumbira rwiyo besicela ingoma vhesi number 6 uverse 6 inoti rurimi rwangu ulimi lwami namira kumatadza lwehluleka kana ndikasati ziyoni ngathi ndiwo mufaro wangu intokozo yami zvoreva kuti vari mubhabhiloni uthi beseBhabhiloni rurimi rwakanamira kumatadza ndokubva rwatadza kuimba but vakunobuda 126 anoti rurimi rwedu ndokubva rwakwatanuka kumatadza ndokubva tatanga kuimba rwiyo nekuti takanga tadzoka bhabhiloni ndakamira pano manhero anhasi shamwari zvemubhabhiloni zvinoita kuti rurimi runamire kumatadza unova tongue tied kune masituation vana baba anoita kuti munhu anyarare rurimi rurekedze kutaura but manheru ano progress yako inotangira pakuimba iye zvino ndakamira pano semuranda waMwari zvese zvakastika tinozvikwatanura iye zvino nezita raJesu nekuti vakanamira rurimi vakanamira vari mubhabhiloni vakanamira vachiri pakuchema rurimi rwako ngarukwatanuke mwanangu rurimi rwako ngarukwatanuke ngarutange kuimba vaikuziva usingagone kuimba inhau yekuti pane nyaya dzakanamirisa rurimi but musangano uno usati wapera rurimi ngarukwatanuke ngarutange kuimba nezita raJesu imba imba kwazvo vanhu kana vachifunga kuti abantu mabecabanga haugone kuimba awukwanisi ukuhlabela inhau yekuti hazvisati zvaita yikuthi akalungi kana zvaita sekulungile nediscodi rako iroro discord yakho le tinokunzwa uchirova kamwe kaswangu so siyakuzwa unongogadzirawo kako so ulungiso kwakho kane zita reprogress okulegama leprogress neexpansion expansion ndauya kuzotaurira kuze anga asina kufanira kuimba engafanele ukuhlabela anga asingafungidzire kuimba angela ukuhlabela rwiyo ngarunange parurimi rwako lwakho nezita raJesu ndinovhara nguva yekuchema yavala isikhathi sokukhala zvanzi panzizi dzebhabhironi uthayi isifuleni zaseBhabhiloni takagara ipapo sahlala lapho ndokubva tachema sakhala but nguva yekuchema ichinopera isikhathi sokulila siphela unonzwa kuti uze sithi patakadzoswa kubva kubhabhiloni siphenduke eBhabhiloni taita sevairota hope sasengathi siyaphupha miromo yedu ndokubva yasekerera imilomo yethu yahlekelela iye zvino ndinorayira nyasha manje yalayela umusa saJehovha Mwari Yehova uNkulunkulu dzekuseka
kutekerera siphinde mumba makho ngazishanyire basa rakho ngazishanyire paunoswera nezita raJesu ndinoramba ziso zinoswera zvakasuwa mira zvako tiende mberi zvikanzi imba iwe ari kuimba uzvi ane rurimi rwakambostika kumatadza zvese zvakastika iye zvino tiri paprogresi yezvinezvi neexpansion tinorayira zvibve pazvakanamira tinokwatanura zvakastika nezita raJesu tinokwatanura zvinorambira panzira zvikanzi nemunyori wamapisarema umbhali kaMahubo nyaya yaIsaya wathi indaba kaIsaya yekuti imba eyokuthi hlabela yakazoitika yenzakala tabuda mubhabhiloni siphume eBhabhiloni ndokubva taerekana takungoyimba saqabuka sesihlabela mufaro wedu ndokubva wawedzerwa intokozo yethangezelele patakanga tisikagone kufara ndokubva tataka kufara thokoza saqala ukuthokoza soda kumhanya nenyaya yangu funa ukugijima nendaba yami pari kutaura lapha ekhuluma achiti imba esithi hlabela iwe ngomwa iwe wena nyumba imba hlabela achizodzika pasa esehla phansi oti tambanudza tende rako uthi yelula itende lakho pari kuti tambanudza tende esithi yelula itende nokuti pavhesi 3 anoti verse 3 uthi uza uchapararira uyokusabala zvikanzi ucha kwatha uza zvinoreva kuti uri kuudza zvichaitika mufuture utshela okuyakwenzakala zvino kusasa inini handidi kupedzera nyaya pafuture angifuna ukuqela iqeda indaba ndosaka ndaverenga mapisarema yikho 126 mbala uMahubo hatidi 126 kuimba kunotaurwa dziri nyaya asifuna ukuhlabela okukhulunywa toda kuti kusida kuimba sifuna kuzadziswe ukuhlabela kugcwaliswe tikuonere pakunozadziswa sibone kugcwaliswa nekuti ukazoteerera ngoba ungalalela anoti tambanudza tende yako uthi yelula itende lakho ndobva taenda pavhesi number 3 sasesiya kuvesi number 3 vana vako abantu bakho zvanzi marudzi kuthiwa inhlobo achava evana vako ziyokuba ngezabantu bakho marudzi acho ndaanani insendo zakhona ngoba zvamboita sei kwenzenjani ndobva ndamhanya ngase ngigijima kubhuku yaezekieri ebhukwini kaEzekiel ezekieri ndokubva ajekesa uEzekiel wakuveza oba nguva iri kuprofita vanaisaya isikhathi kuprofita uIsaiah vachitaura naisraeri bekhuluma lo Israel vachimuti ngomwa imba besithi nyumba hlabela ezekieri ndokubva adiployiwa namwari uEzekiel wadeploy uNkulunkulu zvikanzi iwe Isaya wathi wena Isaiah udza vanhu ava tshela abantu kuti imbai ukuthi hlabela nini iwe ezekieri wena Ezekiel siyana navanhu shiyana nabantu nanga kumakomo qonde ezintabeni ekwaisraeli zako-Israyeli nanga kumakomo qonde ezintabeni nenyika yokwawo lo mhlaba lelizwe lakithi uchinoitsanangurira nyika kwechasise lizwe vanhu vangu vazinzwa abantu bamazwile kuti ucha ukuthi uza vana vako vacha abantu bakho baza uchapararira uyokusabalala ezekieri akanzi iwe chiudza nyika Ezekiel watatshela izwe nekuti vanhu ndapedza navo abantu ngiqithe ngabo taurira nyika na izwe yavari kunopararira yacho bayokusabalala iudze litshele kuti iwe vemakomo ukuthi wena ntaba ekwaisraeli zako-Israyeli zvanzi naJehovha Jehova nekuti marudzi izizwe avahedheni akasara akakomberedza zihanqile vanhu vangu vachibuda bephuma vachienda bhabhiloni besiya eBhabhiloni pavakabuda bephuma kune vakasara khona basalayo vakatarisa nyika bekhangela izwe yavadongo sekulinquwa tembere yaparara libhidlikile jurawo yejerusarema yaparara irawo leJerusalema misha haichina vanhu izwi kayisela abantu ndokubva kwaita vakakomberedza kwasokubana bahanqileyo vanonzi marudzi okuthi ayimhlobo vahedheni yabahedheni ndokubva vati toko bathi toko pavari kuti toko ipapa besithi toko la havasi kuti toko kumunhu abathi toko emuntwini vari kuti toko kunyika bathi toko ezweni ende ukanzwa munhu achiti toko ungezwa umuntu esithi toko
isusu kwatakakurira lapho esekhulela khona kwatakachengeterwa nanambuya Chimbi lapho esawudla khona ngogogo uChimbi kuseri uko ngale muva le kuloveld phasi uko eloveld phansi le kunonzi kuchibwedziva uko okuthiwa kusechibweziva le kwaiva nechimwe chakaita chikomo so kwakulokunye ongathi intaba saka taiti kati chifamba netsoka sasima sihamba ngenyawo ukagumbugwa ungakhubeka ukakava ungakhabili ukakika dombo ungakhahleli vemazuva zauti kukika dombo kulesuku bathi kukhabili chigumwe chikabva nzara uzwane bese lukhipha umuzipho anokufarira anoti sorry okuthandayo uthi sorry akakumaka okumakileyo anoti toko uthi toko paanenge achiti toko pepe esithi toko anenge lapha achiti nhasi wapfidza namhlanje ukhawulile wedzera kurwadziwa ngezelela ubuhlungu uri kunizwe uyangizwa na zvino manje ava vari kuti toko kunyika lava bathi toko ezweni vairatidza kuti vaisvotwa batshengisi babetshilo nezvaiitika munyika iyi ngilokho okusenzakala vaisvotwa nemazambiringa babe sizwa ubuhlungu emvini aiberekwa nenyika iyi eyayithelwane leli vaisraeri vachirimo abako-israyeli bekhona vakavenga israeri bazonda u-israyeli kusvika nepakuvenga nenyika yake bazonda nezwe lakhe zvekuti musi waakabuda thi ngosuku ephuma achienda kubhabhiloni siye ebhabhiloni vakati nhasi tazviwana bathi namhlanje simtholile toko nyika yayedu toko wenizwe toko zvakakora zvazvedu toko zvakanaka zvazvedu kwethu izvo pavari kuti toko kanti besithi toko israeri ari kubhabhiloni u-israyeli sebhabhiloni haana zvaari kunzwa akezwa lutho bati denga rinonzwa uyezwa bati jehovha anonzwa jehova uyezwa zvikanzi namwari ezekieri unkulunkulu ezekiyeli chienda ndakavanzwa vachituka abezwa bethuka ndakavanzwa vachiti toko abezwa besithi toko ezekieri chienda kunyika hamba ezweni unoiudza kuti makatukwa tethi laqalekiswa mukanzi toko toko navahedheni ngama-hedeni vakati nenzvimbo dzakakwirira dzedu kwathi nendawo eziphakemeye sezinye zethu zvikanzi nyika ndokubva yaitwa chituko kuthiwa izwe laba isiqalekiswa kusvikira yakurwirana nevanhu vachipamba nyika selilwela ngabantu bephanga ilizwe pavari kupamba nyika ipapa bephanga leli lizwe ndokubva vadhikleya base benquma kuti yava nhaka yedu ukuthi sekulilifa lethu vachireva nhaka yaisraeri besitsho ilifa ndo likaisrayeli yavari kuti yaya yilo bathi selingelabo naw ndokubva mwari manje unkulunkulu ati kuna ezekeli wathi kuezekiyeli porofitira kunyika porofita ezweni uyiudze ulitshele kuti vanhu vangu voda kudzoka abantu bami sebefuna ukuphenduka vakuda kubva kubhabhiloni sebefuna ukusuka ebhabhiloni bati vasati vauya babengakazi aisaya wavaudzwa sayibatshelile izwi reprogress zile-progress and expansion expansion muchapararira liyokusabalala muchapararira kurudyi liyokusabalala kwesokudla muchapararira kuruboshwe sabalale kwesokunxele iwe ezekeli wena ezekiyeli xiudza nyika tshela ilizwe kuti iwe teerera ukuthi wena lalela kana vakuuya nxa sebebuya number 1 ngokuqala iwewe nyika wena lizwe unofanira kuthungira mashizha akho kumele uhlume amahlamvu akho right muomberere yari undibatsira ngimqakezela izandla uyangisiza unofanira kuthungira mashizha akho kumele uhlume amahlamvu akho iwe nyika wena lizwe uri kutswa here nyika iri kuudzwa uyezwa ilizwe liyatshelwa la unofanira kuthungira mashizha akho kumele uhlume amahlamvu akho uvaberekere ubusuthela uvaberekere zvibereko uba uthele izithelo uthelela kuzo. nyika iri kutoudzwa naezekiyeli izwe litshela ngu-ezekiyeli berekera israeri thela izithelo uthele zvibereko izithelo israeri akusimuka israyeli yaphakama ainana nehemaya vachidzoka ubone bati mabaphendulayo ezekiyeli atumwa kumakomo u-ezekiyeli uthunywe ezintabeni gara wamaudza Kana uzitshelile kuti kana makamboregedza kubereka ukuthela makore amai vana vaamori inyaka lama-amoni vauya vachiti toko siza bethi toko zvaperera pano sekuphelele lapha kana ava vadzoka abasebephendukile chitangai kubereka ukuthela chivaberekerai thelele izithelo izwi rekuti vaberekere leli lithi
rakasiyana nokuthi bereka lelethi bathelelele kuti lithele ukuthela. vaberekere ukuthi bathelezele zvinoreva kuti ziva wauri ukuthi kuberekera kwazi ukuthi uthelela saka abantu. miti yekwaJuda Izihlahla miti zakoJuda, yeJerusalema izihlahla yaudzwa zaJerusalema zitsheliwe kuti ava vakuya ukuthi laba abazayo potai muchiziva wobani kwazi kuti ava havanyimwe micherwa izithelo havanyimwe zvekudya kokudla kana vakarima bengalima laba havasafire mahara thwalela inzima havadikitirire pasina aginqelise kana varima bengalima laba unotovapa chete lapha kuphela uvaberekere ubathelele kureva kuti ground okuthi umhlabathi raudzwa utsheliwe kuti wona kuti uyu uthi bona ukuthi ndokwaisraeri ari kufambisa mombe dzake wakweIsrayeli uhambisa inkomo kana dzangofamba dziri dzemujudha nxa zingahamba zingezomjuda chero dai kwakuchida kuita makwikwi enzara loba kade kufuna ukuba lenhlamba nekuda kwearima ngenxa ipapa yalolime lapha kwearima ipapa yena lolime lapha nekuda kwearima ngenxa yalolime lapha bereka thela bereka thela bereka thela tiri pamusangano uno sikulumhlangano ndinonzwa kuda kuita saezekeli izofuna ukwenza ya njengoEzekiel ndinotozvinzwa izvozvi ndiyakuza khona ndinonzwa kuda kutaura nekwaunoswera iwe ukukhuluma lapho thona khona ndinonzwa kuda kutaura nekubasa kwako umsebenzi wakho ndinonzwa kuda kutaura nekambani yako yakho ndinonzwa kuda kutaura nemusika wako ndinonzwa kuda kutaura neshopu yako nemunda waunorima lesimo elimayo mira ndibve ndachekesa yekela nguveze ndati munda waunorima iwewe isimo elimayo ngauchiziva mayibe kwazi kuti ndiani ari kundirima balondimayo wese ari kundinzwa zvino iza khona manje tinokupomera nyasha nikeza umusa zeprogress progress and expansion expansion hakuna ground rinoramba thwalayo kana rangokuona iwewe akubona wewe ngarichiziva ube kwazi yangu yekubereka sokuthela berekerwawo thelelwa aiwas hayibo mira kaiwa mana we zvanzi kuthiwa zvanzi Kuthiwa. vachaita kuti maguta uyokwenza ukuthi isigodlo anga asisina vanhu agariki ebesingasela abantu sihlale guta harigarike mune nzara isigodlo sihlaleki kule chimwe ndaba chinotoita kuti zvikanzi vachaita kuti guta rigarike ukuthi okwenza isigodlo sihlale hatidi kugara guta nenzara sifuna ukuhlala esigodlweni toda kugara guta takaguta sifuna ukuhlala isigodlo sisuthi zvoreva kuti okutsho ukuthi zvikanzi vaberekere kuthiwa bathelele zvinoreva ezvi chandiri kutaura izvi zvindakamira panapa ekukhuluma ngimi lapha nyange vasinganamati vakabheja labangakhonziyo vakati inzira haifambike bangafunga bethi indlela hazvibudiriri hazviitike akuphumelela kwenzi zvekutengesa grosari hazvichaitike ukuthengisa igrosala hazvibudirire akuphumeleli ndinonzwa kuda kutaura netaxshop yako ndakamira panapa ukhuluma netax shop yakho kuti grosari rinoita ukuthi igrosali yenza as long riri ari kundinzwa panapa yezvinezvi izwayo kuphela as long riri mwana akateerera pano lapha akatakura nyasha dzeprogress umusa weprogress ngazviitike panorambira vamwe khona kwabanye nyange vakati haparimike akulimeki enda unorima iwewe uyelima wena zvanzi naezekieri kuthiwa nguEzekiel udza tshela makomo intaba nenzizi lemfuyo nezvikomo lokuzintaba nemipata lezihotha kuti ucharimwa ukuthi uyokulinywa ucharimwa uyolinywa zvoreva kuti paprogress ukuthi uprogress and expansion le expansion vana vamai vaya abantu abakalwana umhamba vanzi vachaita kuti maguta agarike abayokwenza isigodlo sihlale havasive kungodeclare kuti todeclare kuti guta rigarike asokudeclare ukuthi isigodlo sihlale ayewa hathi ground raudzwa kunzi pamuchauya imini umhlabathi utshele ukuthi lisiza muri kuya kuzorima lize ukuzelima saka ukanogara ungahlala hakuna progress akula progress nekuti zvaudzwa kunzi iwe uri kuya utshele kuzorima ukuthi wena ubuzelima
sisuka lapha I charge you by the grace of God. shatha ngomusa Kuti uwane okamunda kako. ukuthola kuyisimu kwakho Kezwa unobata. lokho okubambayo Ungatadza kuva munda unorimwa chaiwo. ungabe ngumlingisi But wanawo pane zvaunoita iwewo. thola okwenzayo la Nekuti takutotumira shoko yezvino. Kuti paunobata ipapo. Ngapadaire. Berekerwa zvakanaka. Nezita raJesu Nazareta. Aiwas. hayibo Uyu wanyora mapisarema. lolo bumahu 126. 126 Wathi dzosai vatapwa Jehovha dzosai. uphendukisa laba sebugqilini Jehova Wamunzwa here achitaura. limzwile khuluma Unozoti avo vanodyara vachichema. uthi laba bahlangana Vachakova vachifara. bayovuna ngentokozo Unopfuurira mberi oti. qhubekela phambili sithi Uyo unofamba lo hamba akatakura tsama ethwele yembewu. yenhlanyelo Kwete unogara asohlalayo unofamba hambayo akatakura tsama ethwele ingcebezi yembewu yenhlanyelo achichema. ekhala Unodzokera uyabuyela haadzokere netsama. akabuyela engcebezi Unodzokera nezvisothe. ubuyela nesithungo Uri kunzwa here unyori. uyeza umlobi lo Uyu akunyora vatodzoka manje. lo basebephendukile Akutaura kuti ground rakanga richitobvuma. uthi umhlabathi uyavuma Kuti ukangotora tsama yako. ukuthi ungathatha ingcebethu yakho Ukangofamba netsama. ungahamba le ngcebethu Iri yakho mumaoko kudai so. sesandleni kahle Uchidyara so. uhlanyela Paunodzoka. uphenduka Unodzoka uine zvisoti. uphenduka kulezithungo But pandanyanya kuda. lapho enthande khona Zvanzi unofamba netsama achichema. thawuhambese ekhala Ndoda kuti ndibve ndakuzisa. thanda ukuthi ngikwazise Youth aicharambidzwe kuchema. abatsha kabasalisa ukukhala Ndoda kukutenderai kuchema kubva zvino. thanda ukulivumela ukukhala khona manje Vese vanogona kuchema chemai. bonke abakwanisa ukukhala nini But usachema wakagara. ungakhali uhlezi Chema uchifamba. khala uhamba Wakabata tsama uphethe inhlanyelo yembewu yako. enhlanyelo yakho Dyara mwanangu dyara. hlanyela mntanami hlanyela Chema uchidyara. uhlanyela Nokuti zvanzi vanodyara hazi unofamba. ahlanyelayo Unofamba akabata tsama ohamba ethwele incebezi yembewu achichema. enhlanyelo ekhala Anodzoka aine zvisoti. uphendukele izithungo Saka watenderwa kuchema kubva pamusangano uno. kusukela kumhlangano Hatidi vanochema vakabata goats. asifuna abakhala bebambisa Tinode vanochema vakabata tsama yembewu. bephethe ingcebethu yenhlanyelo Ground umhlabathi ngari kurecognize iwewe. makunanzelele wena Recognizwa iwewe nanzelelwa wena kuti ndiwe wauya wa. ukuthi ngozileyo Panari kundinzwera. khona ongizwayo na Ndichitaura izvozvi kudai so. khuluma kanje Hatisi kuita dambe. asidlali Mazwi andiri kutaura iwaya. amazwi engiwatshoyo Atori nesimba rakakura. alamandla amakhulu Ane simba rakakura. alamandla amakhulu Riri kutokonzeresa pandiri kutaura Yesu. abangelayo ngikhuluma kanje Hakuna anoramba. akekho alayo Hakuna mhepo inorambirana nezvatiri kutaura panawo. uphikisana lokho Hakuna shave rinorambirana nazvo. Chero rikava rehurombe. Chero rikava remurudzi rakaita sei. Tati iwewe zita rako iwewe rakurekognizwa nepaunoshanda. lapho sebenza khona Vachaita kuyalunga kuti maguta yokwenza ukuthi isigodlo agarike. zihlaliseke Uri panere. ulapha na Pari kunzi vachaita kuti maguta agarika. uthaba kwenza ukuthi Ndabva isigodlo ndamhanya. agijima Ndikandibve ndamhanya. yela gijima Pari kunzi vachata maguta agarika. thawe kwenza isigodlo sihlaleke Ezekiel abva ajekesa. uEzekiel kubeke obala Ati maguta akaputswa aya. uthi isigodlo ezabhidlizwayo Akasara asina chinhu aya. ezasala zingenalutho Achavakwa zvakare. ziyokwakhiwa njalo Kureva kuti pari kunzi vachaita vana vako lapho kuthi abantu bakho kuti bazakwenza maguta ukuthi agarike. isigodlo sihlaleke Zvinoreva kuti vana ava ukuthi laba abantwana vapiwa nyasha banikeze umusa dzekuvaka zvakaparara, okwakho kabhidlizwayo dzekumutsiridza zvakawira pasi. kuselelo kwawisela phansi Vapiwa nyasha dzekuvaka, umusa okwakha vapiwa nyasha dzedevelopment. umusa we-development Ndakamira pano semuranda waMwari. lapha njengenceku Vana vamai ava
vari pana Isaya vanzi naEzekiel vane nyasha dzekuvaka havagare matongo ari marabhos havagare mumarabhos vanomutsiridza zvakaparara vanomutsiridza zvakaputsirwa pasi nyasha idzodzo ngadzimhare pamusoro pako pamusangano uno nezita raJesu wanirwawo nyasha dzekuvaka vachavaka maguta vachavaka maguta zvoreva kuti maguta anga akaparadzwa akuya kuzovakwa iye Mwari agara ataura kare kuna Ezekiel chapter 36 panzi wewe vana vako vachapararira Mwari ati ndichawanza vanhu kureva kuti kuwanda kwevana vengomwa kuri kukonzereswa naMwari ati ndichawanza vanhu but vari kuwanda vanofana kunovaka maguta akaparadzwa nokuti pane panzi ndichagarisa vanhu sezvazvanga zvakaita pakutanga ndigoita zvakanaka kupfuura pakutanga zvoreva kuti Mwari akunza restoration but achipfuurira pamberi ndichitaura iye zvinezvi ndine nyasha dzandoda kutaura pamusoro pako kune kuvaka kwandoda kutsanangura pano number 1 vadzokera vachibva Babylon vakanovaka dzimba dzekugara vakanovaka tembere yaMwari ndoda kuti nditaure mazuva aya tiri mumwaka vana baba nanamai vakomana nevasikana wekuti tembere yaMwari ngaivakwe ukanzwa zvichinzi vachaita kuti maguta agarike Israeri haagare muguta rake mukashayikwa tembere yakavakwa kana mada kuti Israeri agare muguta make munofanira kunge muine imba yaMwari zvoreva kuti patiri panapa yezvinezvi kumasangano kwatabva sandi kuhaya ikoko sandi kupinda mumahoro evaridzi ikoko but ndoda kuti nditaure nevechidiki vari pano iye zvino vana vamai ava vanzi vanoprogresa vanzi vachanovaka maguta akaparara pavanovaka dzimba dzavo vanovaka netembere yaMwari wobva wabvunza Zerubhabheri anobva asimuka achinovaka tembere yaJehovha ipapo Zerubhabheri achivaka ndokubva kwaita vamwe vaiopoza ndoda kuti ndisaenda ikoko business for another day but ndoda kuti nditaure nyasha dzaiva pamusoro paNehemia dai dzikava pamusoro pevana vedu vari pano dzekuti achinosevha waini pamberi pamambo pabasa pake mambo vakati iwewe Nehemia chiso chako hachiwanzoda iso chaitika Nehemia wapunyaira nei zvikanzi rusvingo rwakaparara zvikanzi namambo ndoita sei newe zvikanzi nditenderei tiende tinoripeya mundipe tsamba yekunoripeya mundipa tsamba yekunotema matanda ndokubva atenderwa namambo chiso chaNehemia chakapunyaira nekuda kwewo yeJerusalem ndiri kutsvaka youth yekwedu isingajabule kubasa kuchechi kusina macheya handiri kutsvaga vanopunyaira zviso kubasa kwavo shanda mwanangu pabasa but chiso chako ngachipunyaire bosi ngavabvunze kuti chiko nhai mwanangu
Woudza boss. ubusutshela uboss Uthi kuchecha akuna macheya. ukuthi echecha kulazidumbu Ndozandiphunyayidza izvozvo. yikho kwenza ngabuna Nehemaya wakapiwa tsamba uthe yekuti matanda ngatemwe isigodo masiganyulwe akaipiwa kubasa kwakhe. emsebenzini wakhe Macheche kwedu ngavakwe amachechi akithi kathi nemakambani anoshandirwa nevana vedu. amakampani asetshenziswa Macheya ngatengwe izitulo kazithengwe nemakambani unoshandira. asebenzelayo Maita henye chisudurudzei. Vachavaka maguta. bayokwakha isigodlo Maguta anotanga kuvakwa isigodlo siqala ukwakhiwa ogarika. zihlalele Ndopaya pandakuudza. yikho lapha ngitshela khona Expansion haidi kunoenda muchiexpanda. i-expansion ayifuna ukuyala lokhu expand Muchienda murabho. lisiya kurabhu Inoda kuti kana muexpanda futhi mali expand monovaka dzimba zvakanaka. kuye kwakhaka kahle izinto Ipapa ndichitaura manhero anhasi. khonapha ngikhuluma lintamba Mwari dai akadurura nyasha uNkulunkulu akathulula dzekuti umuzi vechidiki vamwe vari pano ukuthi abatsha balapha uvewo nepako paunogara. ube leyakho indawo ohlala kuyo Tambanzwa masikati zvichinzi vafundisi vaine dzimba. ukuthi abafundisi Ini obanezimba ndiri kuti newewo ivaone yako iwewe. uba leyakho Ivaone paunogarawo iwewe. ehlala khona wena Haikona kupota tiri kuexpanda. hathi ukuthi expand Uchirara pasingararike. hlala lapho ongalaleki khona Ah, ndiri kuregetsa nyasha dzaJehovha. umusa kaJehova Ngatsive pamusoro pako. phezu kwakho Bata zvinoendeka. akwenza okuhambayo Upenyu hwako ngahuve nezvine chimiro. khomba kube lokulesimilo Upenyu hwako ngahuzare nechimiro. gcwala isimilo Vachaita baza kwenza kuti maguta ukuthi isigodlo agarike. zihlalele Zvoreva kuti weneni tine basa. wena lami kuthi ukuthi Patiri kubva pamusangano uno sisuka kulo mhlangano taakuda kuenda kunomisikidza zvinhu sesifuna ukamisa izinto zvinoita kuti kana uchionekwa ezenza ukuthi mawubonakala unonzi uri kurarama. kuthiwa uyaphila Haikuona kuti anga uri kubiridzira kurarama. hathi sengathi uyatshontshela ukuphila Vana vako abantu bakho vachaita kuti baza kwenza ukuthi maguta isigodlo agarike. zihlalele Ndichimhanya yezvino nenguva yangu gijimisana lesikhathi ndoda sakho. kuti unzwisise shamwari. funa uzwisise mngani Shoko raMwari rinobva rati izwi kamlimi libese lisithi kunyadziswa ukuyangiswa kwenzvimbo inoyi kwalindawo ndaakukubvisa sengususa inini Mwari. mina uNkulunkulu Marudzi imhlobo vanga vakazvipa nzvimbo labo kade bezinike yerudzi rokwaIsraeri elosendo lukaIsrayeli vaudzwa kudhara batsheliwe kudala kuti ava kana vadzoka laba bangaphenduka siyai vadzokere panhaka yavo. bayekeleni bebuyeleni ilifeni labo Siyai vadzokere pazvinhu zvavo. bayekeleni bebuyele entweni zabo Iye zvino ndida kuti unzwisise. ngifuna uzwisise khona manje Tine vamwe vari pano silabanye abalapha vana baba nanaamai. bobaba labomama Nda kuti undibatisise nawe ngifuna ubambisisele indaba nokuti chondinetsa ngoba kungihluphayo Isaya paari kutumwa u-isaya ethunywa ari kutumwa uyathunywa kumunhu emuntwini ari kupiwa semuenzaniso onikezwa njengomzekeliso achinzi wakaroorwa ari mudiki uthiwa wayenda emncane ndokupinda mumba wangena endlini ndokubva zvaprufa wasekuphrufa kuti nhau yokubara vana yakaramba. ukuthi indaba yokuzala abantwana yala Khona ari kuninzwera. khona na ungizwayo Now iyoyo area yakaramba iyoyo so nesi sigaba esalayo ndo sedlulayo iri kunzi naMwari. yikho kuthiwa ngunkulunkulu Chienda unoudza mukadzi uyu hamba uyetshelelo wesifazane kuti uri kuzoexpanda ukuthi uzaqhela muarea yakaramba. kulesi sigaba esayalayo Ungomwa hwako hwakapuruvwa. inyumba baphrufa Hausi ngomwa nokuti hauna umboroorwa hayo. so nyumba ukuthi Wakatombogara mumba wake wahlala endlini ukatiraya zvikaramba. wazama kwehlula But watiraya zvikaramba. usuzame kwehlula Mwari ari kuti Isaya unkulunkulu ukuthi isaya enda unoanaunza hamba uyememezela progress impumelelo muarea yakamboramba iyoyo. kusigaba esake sayehlula Muarea iyoyo yakambozama apha kazama khona zvikaramba. wayala Pane ari pano apera. awukhona lapha na Ndiri kuda kutaura nani kuti munhu waMwari. ukhuluma lothi mntu Ndine zvandakambozamawo baba. kuzama baba Hazvina kuzobudirira. uphumeleli Ndakambomira-mirawo. hamba lapha But zvakaramba. kwehlula Jehovha Mwari watituma. unkulunkulu
pamusangano weprogress and expansion. Progress yako iri muarea yakatomboramba iyoyo, area yakaramba iyoyo ndokwa une expanda. Chiroto ngachimuke, chiroto chakafa ngachidzoke, dzokai panzvimbo. Amunotuma, munoshinga kutuma Isaiah kungomwa yambogara mumba ikanzi haibereke. Ndakonzi naMwari, Isaiah iwe unona announce kuti paarea iyo iya yakaramba iyo ndo patiri kutangira. Paarea inoita kunge zvisingaite ndo patiri kutangira ipa. Saka izvezvi kuno mwanga achifunga kuti ameno imwe kona nyowani yaakuda kuenda nayo. Hapana, hatina kuvinga kona nyowani, tavinga iyo yaunoziva yakaramba iyoyo. Ngazvifambe nezita raJesu, ngazviitike nezita raJesu. Zvakamboramba ngazviitike. Wakutoenda kure iwewe nezvakamboramba. Aiwa Maya lumama zita ravo igama lakhe rakata nokuti zviri kunzi zvikanzi vana vako vachapararira, abantu bakho bayakusabalala. zvinoreva kuti zita rako igama lakho rakuzonotaurwawo nekune dzimwe nzvimbo. seliyokukhulunywa kwezinye indawo. Uripo herewo? Uyizwakala nawe? Rakuzonotaurwawo kune dzimwe nzvimbo. liyokukhulunywa kwezinye indawo. Ende zita iri kwariri kunotaurwa, leli gama likhulunywa riri kutaurwa nevana vanga vakamboramba. likhulunywa ngabantwana babe waya. Vana vengomwe vakuenda, abantwana benyumba ende sebehamba. kana vakuenda vanotaura mai vavo khuluma ngonini. vakavabereka vachemberi. obazala segugile. Pana ari kundinzwa here pana? khona ngizwayo na. Ndiri kutenda vana baba nanamai khona abo baba labo mama. kuti area dzakamboramba makore apera dzinokusvitsa kuDubai. kufikisa eDubai. Area yakamboramba makore apera ngaipinde newe muCape Town. singene nawe Cape Town. Area yakamboramba makore apera ngaiende newe kwaMutare. nawe komtari. Zvakamboramba izvozvo khonoko. ndo patakutangira nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Ndichitaura izvozvi ngikhuluma khona manje. ndinotaura nyasha dzaMwari, ngikhuluma umusa kaNkulunkulu. ndinotaura nyasha dzaMwari ngikhuluma umusa kaNkulunkulu. dzinogonesa zvanga zvakaramba, dzinogonesa zvaiswaita. Ndati zvakuita kubva manheru ano, zvakuita nezita raJesu. Airamba iyeye yena lo wayesala. atonyura izvezvi. awusutse galulile. Vaya vakati toko abathi toko. wambonyura vaya. galulile. Hanzi naEzekieri, Ezekiel. iwe nyika uchanyadziswe, uzawusekuyangiswa. marudzi ndo akunyadziswa. sendo leziye seziyangiswa. Kureva kuti paprogress okuthi ukuprogress. and expansion, le expansion. pauri kusimuka uchiprogressa, phakama uprogress. pane vamwe vachaita mahobi, abanye abazokuba lezipho. pane vamwe vachanyadziswa. abanye abakuyangiswa. Nekuti zvanzi naJehovha, Jehova uthe yena. iwe nyika yaIsraeri, zela ko-Israyeli. makomo aIsraeri Intaba zako- hauchanyadziswe, Awusekuyangiswa. bati marudzi Imhlobo avahedheni zabahetheni. ndo akunyadziswa. Ziyangiswa. Ndakamira pano semuranda waMwari, Lapha njengenceku kaMlungu. handizivi kuti vaikurambira Akwazi ukuthi abe vari wena. kupi zvino, Bangaphi khona manje. bati ndinotumira shoko Bangithumela izwi. rekunyadziswa kwavo Ukuyangiswa kwabo. nezita Igama raJesu. likaJesu. Tinotumira shoko sithumela ilizwi rekunyadziswa kwavo. elokuyangiswa kwabo. Tinotumira shoko sithumela izwi rekuti zvako zviende mberi. elokuthi kwakho Ndo kuyephambili. paunonzwa mapisaremu uzumahuku pa 126 ipapa ku-126 lapha anoti uthina patakadzoka Bhabhironi, siphenduke eBhabhiloni. marudzi akatikomberedza, Imhlobo yayisikhanzile. vahedheni vakazviona, Abahetheni bakubona. ndokubva vati haiwa bathi hatshi bo Mwari wavo uNkulunkulu wabo wavaitira
tinoitira chinhu chikuru hatina progress Asina progress. inovikwa muhomwe Ifihlo esikhwameni. hatina progress Asina progress. inohandiswa seri kwedhoo Kathisa ngale komnyango. inotoonekwa chete Iyabonakala kuphela. inoonekwa nevairamba Ibona yilaba besala. vaiva nenharo vaya Ababelenkani laba. takuda kuvainvhaita manheru ano Usala intapha. vazoona mashura amwari Ihlolo kaNkulunkulu. vazoona minana yajehovha Isimanga sikaJehova. ndinotaura minana yamwari Ikhuluma isimanga sikaNkulunkulu. ngaitange kumanifesta Maqala ukubonakala. ndichitaura izvozvi manherana Khuluma khona manje. ndinotaura minana yajehovha Isimanga sikaJehova. ichaonekwa nevahedheni Siyokubona ngamahedeni. ichaonekwa nevairamba Siyokubona laba besala. Glory to Jesus. haiwazve Ashibo. hauvigike munana kana waitika Isimanga sifihleki masenza. unooneka pachena Siyabonakala boba. vaiva nenharo vanotanga kuona kuti masamba asiyana nyaya dzachinja pano vakakubhejera vachiramba vakati toko vakaita mistake yekudaidzira mwari achinzwa chero vakaita vari pakavanda iwe ukasazvinzwa mwari akazvinzwa uNkulunkulu wayisa mira ndimhanya ndipedze pana yila gijima ngiqede ndo pandaverengesa lapho engibalise khona panana vhesi 13 kubo verse 18 lapho kunana 14 kubo 14 lapho pane imwe nyaya inotaura ipapo kule ndaba ekhulunywa lapho zvikanzi naezekeri ngothango yeZekhiyeli makomo intaba ekwaisraeri zakwe-Israyeli neminzizi lemfula nemipata lezikhotsha teerera izwi rajehovha lalela izwi likaJehova zvavanoti kwauri uthi yena kuwe iwe uri nyika wena ulilizwe inodya vana vayo elidla abantu abayo uri nyika ulilizwe inodya vagari vemo elidla abahlala kulo izvozvo izvi khona lokhu hazvichaitika izvozvo izvi akusayi kuyenzeka zvakuzopera izvozvo izvi sekuyophela lokhu ndobva ndasvetuka ngayeqa ndikati ndiani akati ngathi ngubani wathi nyika iyi inodya vana vayo leli lizwe lidla abantu abayo ndiani akazvitaura ngubani wakutshoyo lokhu ndobva ndamhanya kuna numbers chapter number 13 agijima kumanani 13 mozisi unotuma vakomana uMose uthuma amajaha endai munosora nyika hamba ndiyehlola ilizwe kuti yakamira seiko ukuthi limi kanjani nyika vachiisora behlola ilizwe vanoti varume bathi madoda vadzoka sebephendukile vanodivhaidhana bayehlukana 2 kusaidu 2 kulolu hlangothi 10 kusaidu 10 kulolu hlangothi zvikanzi ne10 wathayi laba abalichumi magrapes aya ama-grapes lawo nyika yataonako izwe silibondeni inoyerera uchi nemukaka geleza uluju lochago but pane problem 1 kepha kule nkinga enye nyika iyoyi lelo lizwe inodya vana vayo lidla abantu abayo kuna numbers kumanani le vanhu vachiri kubva kuijipita abantu basasuka eGibhithe zvikanzi nyika inodya vana vayo ngayizwe leliginya abantu abayo indopanongoda chete ipa ngoba ekafuna khona vakati nyika inodya vana vayo bathi izwe liyaginya abantu abayo zvikanzi ngatifurire imberi wathi asidluleni phambili ndokufamba bahanja ndokunopinda mukenani bangena eKhenani ndokugara imomo bahlala lapho vana caleb oKhalebi vakati tipei nyika dzemakomo bathi linike siliphi tichiri kunzwa simba rehujaya ngizwa amandla obuthaka kunyange ndachemberi loba sengigugile vachitora nyika vachiita zvese bethatha ilizwe besenza ndobva vazobuda basebephuma vachienda bhabhiloni bese eBhabhiloni pakudzoka kwavo bhabhiloni bephenduka eBhabhiloni vafananidzwa sebefananisiwe nemukadzi akarambwa lowesifazane owaliweyo vakufananidzwa sebefanekiswa nemunhu ari hopeless lo muntu ongaselatheni vafananidzwa nemunhu bafaniswa lo muntu asina chaainacho ongelakho mwari ndopavakuti kuna ezekiyeli uNkulunkulu uthi kuEzekhiyeli kune chituko kulesiqalekiso chatakasiya esashiyayo makore aya kuleyani iminyaka pavakabva kuijipita eGibhithe chakataurwa esakhulunywayo kunzi nyika iyi ukuthi lelizwe inodya vana vayo iyadla abantu abayo ezekiyeli Ezekhiyeli chiudza makomo aisraeri intaba zako-Israyeli kuti taakuaronora sesihlela taakubvisa chituko khipha isiqalekiso chakataurwa kubvira kare dala nyika yaisraeri zela ko-Israyeli kubvira zvino khona manje hauchazodyi vana vako abantu abakho kureva kuti kune chituko
chakasara chiriko vana Joshua vakaenda vana Moses vakaenda but nyika ikasara ichidya vana vayo but vakutsoka kubva kuBhabhiloni ava vekubhabhilona vakasiyana nevanobva kuIjipita vanobva kuIjipita vanotyisa marudzi anovatya tera yaMwari iri pamberi pavo vanobva kuBhabhiloni dzinenge ndonda vanzi ingomwa vanzi mukadzi une shungu but Mwari ari kuti mukadzi iye ane shungu iye zvakudzoka ndakuda kugadzirisa nyaya dzatakambosiya nekuti kana vakaprogresa vakaexpanda nyika ine tsika yekudya uri pakati pekuprogresa unonzi wadyiwa nenyika uri pakati pekuexpanda unonzi wadyiwa nenyika zvoreva kuti nyika iyi yanga yakakomberedzwa neimwe mhepo yefailure but Mwari akudzosa vanobva Bhabhiloni urongwa hwaaiva nahwo hwakubuda pachena akati Ezekiel udza makomo kuti marapwa hakuna anoprogresa anofira panzira ngaaprogrese kusvikira asvika kwaari kuenda nyika ngairapwe iye zvino ndakamira pano kune zvimwe zvinhu vana baba nana amai imwe mhepo inokomberedza vamwe vari panavo nyangwe akaita zvakanaka kunongori neimwe mhepo yekukundikana inongozomutevera kunongori neimwe mhepo yekunyura inozongomutevera but manherano tiri pamusangano uno tiri kurayira shoko raJehovha rinoronora mhepo yako iwewe mhepo yako ngaibve chituko mhepo yaunofema ngaibve uroyi nezita raJesu nyika ngaireketse kudya vana vayo chandiri kunyanya kuda ndechekuti nyaya isina kusorovwa mazuva aMozisi yakazosorovwa vakubva Bhabhiloni nyaya isina kusorovwa mazuva aJoshua yakazosorovwa naMwari vakubva Bhabhiloni shamwari kune dzimwe nyaya dzakasiyiwa nemadzitateguru ako dzimwe nyaya dzakasiyiwa kare kare dzandiri kutenda kuti chinopedza iye zvino ngadziadhireswe naJehovha nyaya dzakaramba mumazuva amadzitateguru ngadzirapwe manheru ano nezita raJesu chituko chakasiyiwa chiri pagomo rekwaIsraeri chiri parukova rwekwaIsraeri Mwari ari kuti nguva yakwana yava season yeprogress and expansion kunyangwe vari vashoma kunyangwe vava vashoma kunyangwe dzandonda ndonda dzangu idzodzo dzakuzoexpanda nyika ngairapwe in the mighty name of Jesus. Ndoba ndodira Mwari wangu ipapo ndaunobvunza Petro na Johani vanokuudza kuti takafamba naJesu akarapa vanorwara akaita zvese zvinoitwa but pabeautiful gate une zvimwe zvaakasiya ipapo zvakazonzi nguva yanapita naJohani sirivheri nendarama hatina but chatinacho tinokupa Jesu akaenda ukasara but takukusimudza simuka
ndakamira pano yezvino shamwari kune zvimwe zvakasara pamashure apo zvandotenda manheru ano kuti nyasha dzedenga dziri pano, nyasha dzaJehovha dziri pano, mhepo yatinofema ngainake. Ndiri kutenda vana baba nana mai kuti kereke yekwedu baba vachideclare gore richitanga kuti tapinda musizeni yeprogress and expansion. Ndinotenda vana baba nana mai kune dzimwe nhamo dzisina kubva pamazuva akare apo dzakufanira kubva iye zvino. Kune humwe urwere hwakasara pamashure, ngaukwatanuke manheru ano, ngaukwatanuke manheru ano, ngaukwatanuke manheru ano nezita raJesu. Ndiri kutozvinzwa iye zvino ndichitaura ndakamira pano, ndinorekedza nyasha dzinoraramisa, dzinoraramisa. In the name of Jesus. Simuka netsoka dzako pauripa. Ndoda kuregedza nyasha dzaMwari dzinorapa vanorwara, dzinosunungura zvakaramba makore akare nezita raJesu. Hauprogresi, wofira panzira. Aiwa. Kana wakuprogresa, rarama usafira panzira, rarama usafira panzira. Chirwere chinoda kukuuraya, chinoda kuvika progress, ngachitame yezvino. Munyama yako pawakamira ipapo nezita raJesu weNazareta, pawakamira ipapo yezvino, nyasha dzaMwari ngadzisvike pauri. Kuzodza ngakukushanyire pawakamira ipapo nezita raJesu Kristu. Yanguva yekunodyara, yanguva yekunovaka, yanguva yekuprogresa. In the mighty name of Jesus. Tanga kunamata uri pauri ipapo, tanga kunamata uri pauri ipapo nezita raJesu. Kuzodza kwaMwari kunoraramisa. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. Namata bauripa. Yishidaitsa baba mfundisi chichare. Simutsa maoko ako bauripapo. Simutsa maoko ako. Kuzodza kunodambura majoko euranda. Kuzodza baba mfundisi chichare, baba mfundisi chichare uyani. Kuzodza kwaMwari kunodambura majoko euranda, kuzodza kunorapa. Environment yakakukomberedza, environment yako ngainake nezita raJesu Kristu, nezita raJesu Kristu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Simudza maoko ako uri ipapo. Mwari anoporesa vanorwara akurape. Tinonamata nezita raJesu. Miviri inorwara ngairapwe manheru ano, nevakasungwa kuti varegedzwe nekuda kweshoko rashumirwa.
Kubva zvino I decree and declare you are healed in the name of Jesus. Aucharambe uchirwara, aucharambe wakasungwa. Nyasha dzaMwari dzava pamusoro pako. Batanidza maoko ako utange kunamata uchiridza mhururu nokupembera. Shoko raparidzwa. Tenda mushumira ashumira pano naMwari wake. Musangano uno nenyasha dzawo haubve pano wakadaro. Pawakunorara manheru ano uchaona chinhu chimwe chete chakanaka, chokuti Jehovha vanorara vakakuchengeta. Hausisina madhimoni anokunetsa wakarara. Chirwere chaiuya usiku hachichauya. Kubva zvino nezita raJesu. Vaimbi vachitiimbira mangwana tiri kudzoka panapa 8 o'clock. Service yedu inenge yatanga. Vaimbi vachitiimbira Mwari wenyasha ngatiitire zvakanaka. Have a good night, have a blessed night. In the mighty name of Jesus. Amen. Tomorrow morning 4 a.m. up to 5:30 panenge paine prayer pano. Uyai tizonamata Mwari achitipa nyasha. Zvimwe zviziviso Pamusoroi tikupei ma announcements ari panapa. Sila ma announcements ala